mbuya muite kwe muri kuita na sasa andina kubata ndikugadzirisa dress reno ore vanhu vese vari kuseka dress rakapinda pakati ndipe kuno mari mari andine mari iforeplay yamaita ndati iforeplay imi zvakapinda mugomba andina kubata garo renyu iforeplay yamaita ndagadzirisa dress with your reno vanhu vese vari kuseka with this your tinted hair like finished mango andina mari andinayo chinipe mari yangu andina mari ndadini mari short time short time yavaita with your tinted hair like finished mango handibati zvokumhanya ndinozi chihera ina handibati zvokumhanya mune change here munisiya panonga uchitaura nguva dzesedzi china change musadaro zvekumo nhai madha kumunzosereka chenji yake nhai nhai